Pane vamwe mai vaifarira everyday kuenda kunosiya mwana wavo kumaraini. Vaiti zuva roga roga rakasikwa naMwari panoda kufamba pega pega vaitakura mwana wavo musikana angane 5 years vachinokumbira panext door. In fact mapasi panext door panga angari mukadzi wepamaraini wavaikumbira kunosiyira mwana everyday. Vosiya mwana voenda kwavari kuita vodzoka vachidzoka. Mukadzi uyu vanga vakangosangana pakugarisana vanga vasingamusiyi zvokumusiva. Nerimwe remazuva mukadzi uya yaisirwa mwana akangoshotekana so ndobva angobhoyekana so ndobva angorwadziwa sokuti but mukadzi uyu everyday anoda kundijairira anouya achisiya mwana wake panapa achisiya mwana wake pana even though mai ava dzimwe nguva vauyawo nemapepabheki vachisiyirawo munhu anosara nemwana wavo mungozivawo gratitude yatinoita sevanhu vachimutendawo kuti wasara nemwana wangu vachidini vachibuda vachienda but somehow mukadzi uyu aisara nemwana anangobatikana angofara akanga kuti angoita kakubatikana so ipopa especially paitoya magurosari achipiwa mapepabheki papapa aita kutosvotwa kuti saka ini ndini ndinochengeteswa mwana iye vachienda kunotsvaga mari vachiita sei vachidini handimaona haana kubatikana zvakanaka. Mukadzi uyu angagara iye pachezvake munhu anga asingabvariri machira aive munhu aimuka usiku but zvese zvinongoitika kazhinji kacho vanhu vanenge vasingasivi munhu zvinoitika zvokubvarira machira izvi zvokuroya zvinoitika usiku vanhu vakavata. Mai vaya vakasvika pakutora mwana uyauya vakabva vamutemera nyora mumusana vatemera mwana uya nyora kumusana vakabva vatanga kufamba nemwana uyauya vachienda naye mai vasipo vaitorawo mwana uya vachienda naye kwavaita zvinhu zvavakonga kuri kumaheadquarters nechichichi mwana akabva atanga kuroya at a very early stage. Handiti kusvikira mai vaya vakazosvika pakutama nemwana wavo munzvimbo iya havanamboziva kuti chichaitika. Vati after some years vatove nemwana wavo vatove musikana atokura akatava kuita mashiripiti ekuti vanga kuona zvinhu zviri widhi pamwana achibuda achidisturba vamwe achiponda vamwe achirova vamwe kuchikoro aita zvinhu zvisingawisiki. Hanimaona so tinotoona there's something wrong nemwana panapa but pinpoint kuti chichikuitika vanga vasiri kunyatsoziva chichikuitika. Mai zvakavashungurudza mubva vatanga kufamba vachifamba munongozivawo kuti mazano kune maprofita nen'anga dzenhema vaingodzwa zvinhu zvakasiyana vaingodzwa kuzosvika mumwe musi vakazoenda pane mumwe munhu akavaudza akati wechechi akati imi mai mwana uyu maisiya mwana uyu nevamwe mai kwamakambogara kudhara nyatsorangarirai pane kwamaisiya mwana uyu muchienda nguva yakareba muchitosiya mwana every time ndekupi mai unenge wakanganwaka zvinhu zvakaita kudhara. Mai vaya vakatanga kurangarira kuti gara zviya mwana ndaisiyepi gara zviya zvikanzi kwamaigara pane kwamudzimai wamaenda kunokumbira kune vanhu vanogona kuti nemo guys ndobva munhu yatanga kutaura kuti nemo mainosiya mwana muchidai ipapo ndobva kuti haangari munhu andaiwirana naye waigara pamaraini zvikanzi tasai mwana kumusana. Nyora idzi dzimwe nguva hadzitooneki dzinenge dziri diki nyora dzekutemegwa idzi dzeuroyi idzi munhu yandobva anamata ndobva ati honai nyora dzemwana kumusana uku mwana akatemekwa uro izvi zvamuri kuona izvi muchifiwa mufamily muchidini mwana uyu knows everything. Kutora mwana anga ane 14 years apa mwana yanoziva zvese handimaona mwana yakainitiata namai vaya akapinzwa akadai handimaona saka ndangofila kuti ndikudzei nyaya iyi zvamuchaita neinformation zvazvenyu zvamuchaita nestori iyi aiwa zvazvenyu inangoti regai ndikudzei nyaya iyi muzara nhasi imozongoonawo kuti pane zhinji pane chinotaurwa chinhu choga chega chinotaurwa pane a lesson to be learned anditi saka information ndakupai zvamuchaita neinformation aiwa it's none of my business andika musikira zvakanaka.